Abana uruchaze? Ah, bobo. Mari mayo. 50 bond. 50 bond? Zvakakwira kwatota. Kwabhomurore. Mayo anokuita 50 bond. Ndakapana mayo aita 10 bond last time. Akakwira. Aiwa. Handikutokutaurira vanhu vese murai ndotovatengesera mavhictor. Mageto izika inoita zvekurobha vamwe vamwe. Akana mujaraungu Unobvunza mukati. Unobvunza munhu. Iwa uzirowo bamwe. Ndingambokangana zvandauya. Azvibvunza munhu. Mayo ndakauya achita 10 bond last time. Alright, mira ndinobvunza munhu. But anga chokwadi kuita 50. Bvunza munhu. Unoda kundorobha. Makamabata anokwana. Nemarasta enyaka adai amutemberi. Bvunza munhu. Tomira izvozvizvo atonwa maheu angauya mitombo chatora ukambona maserese koma ndimi mumusika pamvunze munhu ari pamusika uchindione namajingiyo mune mufana wanguchenje 5 aishaika pinda mugedhi ka uwe nemufana wanguchenje yakuuya uchitora mapinbas aiwa inini yacho ndiudzwa inini nokuita zvinhu zviita mari mumbo saka mire mutengo ari kupi munhu wacho akakamira apa ipanautaura chiwewe aiwa mai wangu ana mshosho maresi yangu mana apana wakwanerewe mari yako ichi mari yako ichi